Miriamu, zanilangane, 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 Varamamore, Amen. Varamamore, Amen. Hallelujah, Amen. Varamamore, Amen. Varamamore. Amen. Anogona chirudzi. Pane munhu anogona chirudzi here? Aripana. Ari pana? Zanilangane, Miriamu, zanilangane, Zanilangane, Miriamu, zanilangane, Miriamu, zanilangane, Miriamu, zanilangane, Miriamu, zanilangane, zanilangane, Miriamu, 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 zanilangane, zanilangane, Miriamu, zanilangane, Miriamu, zanilangane, Miriamu, zanilangane, zanilangane, Miriamu, zanilangane. Mwambaru, ndafika rwina. Anandiphatwa anthu amenewa. Anandiphatwa anthu amenewa. Araipazana Tuba baba. mudzipawo. Araipazana baba. Andakanduraya vanhu vavo ndipa Mwambaru muchapawo. ino. Anati apa mena nandipha nali kuwasenzera tini. Nali Akanduraya kuwasenzera payashandira. tini. Bambo wake amene. Tamena nandipha ine tunkitcheni mawo. Mwambaru mophikira muja. Timena nandiphera Kitchen ine. wakamuraya mu. Womanati boyamba iwo adzandipatsako ng'ombe. Akatipa kutanga achatipa mombe. Adzandipatsako mkazi Achatipa kwatekwe. mukadzi. Mwambaru. Ati mukunzwa Muri here. kumbaru ine. Mukunzwa here. Ndithu dine kufa ine Chokwadi John. kufaini John. Ine kundipha pamudzi pawo Kunduraya apa. pamushapawo. Inetu ine ndiri kuwathamene. Andi Wonse chawapedza. mudzi wonse ndi utatu. Musha Ngati wese sendidziwa chawapedza. choka Malawi tubwera muno Ngapa sindabwerera kudzasevera. Malawi. Mwamba. Mazindwa here. Ndithu dine. Nasiya tu abale wanga kumalawi. Ndakasiya amazi Wasiya ali vangu. Vabereki wakati. vangu. Kubweramo muno kuti Kuya nkatinge kuno ntchito kuti koma nditsate kuti basa. senzetsari Kundishandisa. kundimana Kundinepera. kundimana Kundima mukadzi. Miriamu. Udawende, Manuel. Udawende. Yo mjambere, simuka mire. Andizanda kutaura zvakawanda. Alizanda kutaura zvakawanda. Varamamore. Varamamore. Anya kunosvika kunze kwawapinda nako udzoke. Dauti umhanye usvika kunze kwawapinda nako udzoke. Titaure newe zvishoma. Taure newe zvishoma. Mhanya iwe. Mhanya iwe. Yo Miriamu, Miriamu.
Varo mamore. Haleluya. Riseira mawena rupano. Kumwenyu risera mayana rupano. Handisharinzwa kurwadza. Kuuya kwawaita panapa wauya nedambudziko regumbo. Kuuya kwawaita panapa wauya nedambudziko regumbo. Nokuti gumbo iri rine makora anopfuura 15. Nokuti gumbo rine makora anopfuura 15. Richikurwadza gumbo iroro. Richikurwadza gumbo iroro. Usiku handirari ndotora ndakaka. Wazama kurapwa nevechibhoyi. Wazama kurapwa nevechibhoyi. Wazama kurapwa nevaprofiti. Wazama kurapwa nevaprofiti. Asi hazvisi kupera. Asi hazvisi kupera. Ndarirayira nhasi gumbo rapora. Ndarirayira nhasi gumbo rapora. Ndatomhanya kusvika kwamfungi. Zvetukationi. Zvetukationi. Daudzwa nemuponesi kuchita zvakanaka. Waita zvakanaka. Waita zvakanaka. Watopona izvi. Watopona izvo. Zvandinoita izvozvo. Ruvaro mamore. Nyaya yanga iripo ndeyekuti baba wako iwewe. Nyaya yanga iripo ndeyekuti baba wako iwewe. Vakauraya muri vana vadiki. Baba Efraimu mati kudini. Vakamuurayira mukicheni ari mwana mudiki vakamumbisa kuti tichamupa mombe nemukadzi. Iye akabva kwese kuMalawi akasiya vabereki vake kuMalawi achiuya azotsvagawo basa. Vakavanyepera saka andichapedza musha wese. Sandoita sei ndiyambutseiwo wewe. Ruvaro mamore. Haleluya. Ndatogadzira nyaya yako izvozvi. Ndatogadzira nyaya yako izvozvi. Hakuna achafa kubva nhasi. Hakuna achafa kubva nhasi. Ndakusunungura. Ndakusunungura. Zaruvaro. Ruvaro mamore. Haleluya. Amen. Unodzoka pano musi wechipiri. Unodzoka pano musi wechipiri. Tichiona kuti wasei. Tichiona kuti wasei. Andokaenda kwadhokita wakarapwa. Andokaenda kwadhokita wakarapwa. Unozodzokera. Unozodzokera. Unoongororwa nadhokita. Unoongororwa nadhokita. Zvaita here. Zaruvaro. Ruvaro mamore. Haleluya. Wakasimba unekodzero kudzokera kwadhokita. Nyange zvako wakasimba unekodzero kudzokera kuna dhokita anobva atarisa kadi. Dhokita anobva atarisa kadi. Obva aona kuti wapora here zveshuwa. Vanobva kuti wapora here zveshuwa. Saka pakati pako chinodiwa kuisa rutendo rwaJesu. Saka pakati pako chinodiwa kuisa rutendo rwaJesu. Uzive kuti mwanakomana Yesu akuponesa. Uzive mwanakomana Yesu akuponesa. Ini ndichaita zvandakatumwa naBaba. Ini ndichaita zvandakatumwa naBaba. Nokuti akandituma anozvigona. Nokuti akandituma anozvigona. Zaruvaro. Ruvaro mamore. Haleluya. Vakanoita zvakanaka. Ruvaro mamore. Unosimuka panapa na 3 o'clock. Unosimuka panapa na 3 o'clock. Tirakuona kuti uchiri kufamba here. Tirakuona kuti uchiri kufamba here. Tiripa dzinenge dzachayawa kutoenda kumba kwako. Tiripa dzinenge dzachayawa kutoenda kumba kwako. Ndakupa munamato okuenda nawo. Ndakupa munamato okuenda nawo. Ndaudzwa nemuponesi kuti ndidaro. Ndaudzwa nemuponesi kuti ndidaro. Zaruvaro. Ruvaro mamore. Unetse kutaura here kana chichemo. Uchicha kutaura here kana chichemo. Ndapona kudai ndichachemei zvakare. Pasina chinhu. Matoita henyu ndinotenda kwamuri. Maita basa mweya mutsvene zvakundiitira izvi shuwa dei ndangoenda una 3 o'clock iyo ndanyatso makomo aya anorwadza andirwadza. Imbojoga toni. Aiwa kujoga kudai. Hani makamboita pii here kuchikoro. Ruvaro mamore. Haleluya. Ruvaro mamore. Haleluya. Waita zvakanaka. Waita zvakanaka. Gara pasi. Gara pasi. Katopedza newe ndo zvapedza newe ndo zvatinoita. Chipatara ini. Ndini chipatara ini. Zaruvaro. Ruvaro mamore. Haleluya. Wako ari sei kumba kuri sei. Simuka kuri sei kumba kuri sei. Kune vanhu vane matambudziko ane makore vachishaya pundutso kana kuti zambuko. Inini ndiri kuti ndizvo tine vanhu vane mari dzakawanda chaizvo vari muno munyika, mabusinessmen, vamwe vane zvirwere zveshuga, vamwe vane BP, vamwe vane zvirwere zvavari kufungidza kuti hazvirapike kunyangwe nekenza. Inini panapa ndine simba rekurapa zvirwere izvozvo. Ndinotozvitemba. Saka ndichitaura kuti mari ndinoida, saka ndiri kuti vanhu ngavasununguke kuuya, nyangwe vari kuBritain, nyangwe vari kuLondon kana vari kuMalaysia, ngavauye ndiri panapa.
Mataura nyaya yakanaka imwe ndanisina kuvunza. Munhu wese ane shungu kana kuti vashoma vachona vane shungu yekuti vaite mabusiness. Kune vamwe vanhu vane mashopu akazara nezvino asi hamunzi kupinda vanhu. Vamwe vanenge vachida kubatsirwa. Vanoitwa sei vanhu vakadaro? Vanouya panapa nditori nemunamato watinoitira makorokoza, tine mumwe munamato watinoitira vanhu vemabusiness. Asi tine yatinoti private. Kune vamwe vanhu vasingakwanise kusvika pakaungana vanhu. Ivavo manje vanondifonera katinoonana ndiyatinozoti 1-on-1 iyai. Izvozvo manje izvozvo zvinotoita kuti ubuditse mari yekusangana neni tiri 1-on-1 zvinoreva 1-on-1 haisi nyaya yekuti tiri kuenda pakaungana vanhu iprivate atinongopedzerana isusu pasina aziva pasina anotaura kuti takaonana nemuprofiti pasina anotaura futi kuti ndakaenda kumba kwanhingi zvokuti kana takasangana parodhi kumhoresana iwo chienda kwauri kuenda ndichienda kwandiri kuenda hatizivani. Vanhu vachida kubvisirwa kana zvikwambo zviri mumusha mavo kana pane zvanetsa mumusha mavo makasunungukawo here kupota muchienda kunzvimbo dzakadaro muchinobatsira vanhu zvamataura nyaya 1-on-1? Ya inini ndiri munhu akasununguka zvakanyanya kuvanhu nokuti vanhu ndova ndakatumirwa naMwari. Vanhu ndova ndinotoda kunyanya, ndinotoda vanhu kupfuura madiro andinozviita inini. Saka vanhu vakadaro vaudzei hatizive maudziro amunovaita asi ngavauye ndivabatsire vanozozviona vega kuti kwataenda kune rudo rwakaita sei. Mashoko enyu ekupedzisira ndeyekuti vanhu vangakubatei pafoni nhamba dzipi dzavangataura namadzibaba aPetros? Ya ndine 0774 ndo nhamba dzangu idzodzo 0774 75 53 71 0774 53 0774 75 53 71 ndo nhamba dzangu dzokuti kana ukandifonera ndinokwanisa kudaira asi ndine time yandisingakwanisi kutaura nevanhu kuti ndinenge ndakawandirwawo nevanhu vandinenge ndichitaura navo. Saka ndinozopa vakomana vangu zvokuti kana vanhu vakataura ngavasabatikane kuti sei tadairwa nemunhu asiriye nokuti pamwe pacho munhu anogona kuzotaura kuti havadaire foni nenguva ndinenge ndiri bhiziwo nezvimwe unenge usiri wani munhu ngawandinenge ndichibatsira. Ndofunga imimi semunhu asvika panapa achibvunza mubvunzo maita chinhu chakanaka chaizvo. Vanhu vedu vanenge vachiuya muchavaonawo kana lockdown yapera kuti vakawanda sei. Ndine munhu baba handiteerwe newani munhu handisi muprofita wapasi pemuti kai wokuti ndinoshanda ndakawanda nditori nesangano rine vanhu vapenyu vanotofamba zvokuti kana munhu akazoti ndoda kuenda pasangano antoona kuti kwandiri kuenda kumusha kune vanhu. Handisi n'anga yekuti ndinenge nditeerwa nevanhu 3 zvoita vamwe vaprofita zvokuti tine mitumbi mitatu yevanhu. Kana uine vanhu 3 hauna kana munhu wakangofanana kuti iwewe nemukadzi wako nevana vako saka hauna sangano. Tinotenda zvikuru kwazvo maita basa nokutipa nguva yekuti tigone kunge tichitaura nemi pashort notice yatakupai. Aiwa tinotenda ndine chishuwiro chokuti vanhu vese variko vari munzvimbo dzakasiyana siyana vari kutionawo nevari kutinzwa ndinoti mese komborerwa ina Mwari. Iye Mwari ndiye musiki wenyu akatisika tese pasi pano saka ndinotenda nenguva yapfupi yatapuhwa iyoyi yekuti tinge tichitaura. Kune vanonyazondiziva vachandiona ipapa vachatokuudzaiwo kana vachitaurawo makomenzi avo akanaka ndokunge vanhu vachida kutaura zvinhu zvakanaka chaizvo muchanzwa vanhu vachitaura kuti murume uyu hatina kutanga kumuona nhasi takabva naye kare kare zvokuti panapa pamauya apa handikwanise kuverenga kuti takavhura masangano akawanda sei. Imi munoshandira muri kupi ndo information yandiri kuda kekupedzisira? Pari zvinezvi sekunze kune lockdown hatikwanise kuenda pamasowe hatikwanise kuenda pasangano. Unokwanisa kundifonera toona kuti tingakwanise kuonana papi zvenguva pfupi kana usina kufona zvinonetsa kuti tionane asi kana lockdown yapera tinenge tiri pasangano pedu kuTrojan Mine panonzi paKenani ndiko patinenge tiri kuTrojan Mine mubhindura. Munhu anofamba sei kana asvika mutauni yebhindura kuti asvike paTrojan Mine ipapo pane sangano renyu? Zviri kuenderana nekuti uri kubva kupi. Kana uchibva kusaidi rekudomboshava wakabvunza vanhu uri panonzi pamanhenga kuti ndiri kuenda kupi unotoudzwa kuti paTrojan Mine unofamba sei kuti usvike. Kana uchibuda nearea yebhindura iyi ukasvika panonzi paGain wakasvika paGain ipapo kungobvunza pabhasi stop panjanji pai tinozikanwa pese pese kana ukatobvunza akadhakwa chaiye anotomboita soba kuti akuudze nezvangu.
bus stop yavanozoburukira vakuuya panapa inonzi chii? Vanodzika pasava apa pamashops pasava. Hapana mashops ayo panitori nebhawa. Saka ukabvunza pabhawa ipapo apa zvidhakwa zvinotokuudza kuti chire ndotozikanwa nekubhawa kwese ndozikanwa pese. Zvokuti kana ukapinda mubhawa ipapo ukatobvunza uri mubhawa nditokuratidza kuti ndeuku. Ichokwadi. Aiwa komborerwa Mwari vakukomborerei. Tinotenda nenguva yamatipa. Zvakanaka. Miriam,